Yes, Mado. Yala. I don't my older brother. How are you? How's the kid? What did you find? The brains are wings and my emotions are with and too much to do with us. Those brothers in the Gaffa. You for the Tushkari, you and it's in page of Nova. A baby of late big preserve. You also want to show you. Yeah. You need another career. That's what days were a baby. It's coming. In a school, so she moved up to this. As a sham sick up, we have butter, we have today. You didn't remember in Deracho. Alphonso, Wango, Papa Crowd, Tataunga, Tripa, Japanese poets from the Rashtinas. You want to tell me Papa Crowd. The four other would do the woman's say, I wouldn't. Because I'm not my 8 days, Chicago, get to Crown King, to a mood, I get from Sangari, you are not the one to free it up. So I'm very sorry. Sorry, I want to tell him. Remember, sorry, sorry, no, in Kanganisa and Ruregerero. Noguchi Moon, Ndokumbira Soriga, Unango Chiragiza, you had the intention of doing whatever, and just know to know why Susu. Unokuitisa kuti wewe uite zvimwe zvinhu zvokutika unozoshamisika kuti ndini here wakuzvinuzwa mangwana. Ya zvidoro hazina basa. Pendukedzota mukoma wangu ndepekuti 1 mimi unoziva kuwirana kwataita steri uziri kwakabva kwadembuka until Nduna ndichidamba kuvhunza bhozi akati atoti kandibvunze pakamera akati aiwa bhozi tikakuvhunza pesina tichitega pasina kamera ndozvinyara kana kuti agona. Saka you put you unotomira kuti sorry kuti unotomira sorry. Let me. Leo ngakandibvisa ziso yo chichetika waiti doro urumandi ziso. Yala. Let me just try. Ata timbodzokorosa ka flashback kacho. Kuti dai wakandikwadza kwadenga na mapulisa. Sai dai na titese. Umunhu wamanje zvinonyanya zviitika manje pa life yekuZimbabwe. Aiwa life yeZimbabwe asipana mwoyo wakasiyana nomwe. Saka life yeZimbabwe inotokupa pese inotokupa kone kuwanda kana. Aiwa life yeZimbabwe yakamira so. Iwe unokwanisa kutadzira mumwe munhu anditika. Asi iwewe haukwanisi kuzonge iwewe uchibvuma kuti wamutadzira. But munhu anokwanisa kuholda ma-emotions. Enge munhu iye akazoreacta. Unobva wamutaura kuti ndiye ari wrong. Yala, you know what happened was like you and Chodza. Imimi muri true. Ndichikutarisai. Hamukwanisa kundirwisa inge just know that. Inini nditori munhu atori bhopa kuti inini handida kutoreacta because kuona kuti zvinhu zvandendi nazvo muhomwe. Ndinendi nezvinhu zvinokwadza. Muhomwe chaiwo aiwa inini shall be armed and dangerous. Aiwa amechinja papo iwo kangwana concentration makasimbo handisikuziva munokere anogona ungari. You know what? What will happen is iwe unoziya kubvira kudhara yala taita sei zvindoziya kubvira kudhara. Let me cut you short sitoenda kurisha mukoma wangu. Zvindoziya kubvira kudhara aiwo waitondijairira iwo waitondiabusa waitondicolonize brain zvisizvo nokuti how many times tikabvunza anyone ari kungozvipfurirapo kuti iwe wafunza wangu usingaine tendency kuti iwe kangogaya ati ndiri wrong decision yako punishment yako kundirwisa physically kundirwisa ndoita kundaizosera kwangu ringondirwa. Do you remember tichiri kushabhini uko kuna magwenzi uku wakazoita futi kusvika mushabhini atovhudza kuti kuinda atozima ndatozviwanisana kuti ndomaitiro akanodhakwa but aine zvamuda kuti aiwa do you remember tikadainzwa pane nyaya pane nyaya ngoma ndepekuti are you really sorry? Kana it's just I'm very sorry. Uzoti Kana Ndakatadza
inini nemoyo wangu wose ndinokumbira ruregerero nekuti it's not easy kuti mumwe munhu akutaurire kuti wakatadza saka inini ndachikumbira uchi panokumbira ruregerero pane kudinaya panobhiziva simaya handizvi but biblically zvinonzi izvo katadzirwa chichiregerera handizvi amene chinhu chachinonzi chivo. Hanzi, if a man gives you a clap on the right cheek, give him the other one. Ane mudhi wanga that day ndokupa another cheek iwewe manje. I don't know, that's biblical. So we don't belong in the Bible. Right, ndachikutenderera mukobva saka rinozi kuti inini utora kuti inini kuti ndasipesura unofanira kugara ndatokudza kuti wabhozi wataura kuti wati aiwa wega asi biblical. That means that I don't forget also to punish you, even though I have forgiven you. Even though you have forgiven me, I do forgive, but I don't forget to punish you. Okay. I'm ready for punishment. Punishment, you are already facing it for the past, but it doesn't punish you. You don't feel any. So like what's like a business? You see, marry cash. I know. Even mango, but then not about Alphonso. Move out. Siri unoziya taidzorana pakupenga kwacho unoziya but today timanyeza pane story fans ndatozokusika uyo umwe wangu inzwa John Cena ndianiwo mulife mako John Cena hapana munhu unoziya inotoshandiswa inodaidzwa yekudominata iwewe yekunzi John Cena I understand she's a female Mama John Cena ausitombomuzo bosi kuita unombomuzo andomonyarake iwe uona saiyo uda kuti ndiwane nditsvage nini kufara kana ndichizonziwo kugara kuchiborwa namama John Cena nemaanza ndozoti yoga kudhara kwangu anga ari easy kuti tizvigadzirise usingamborohwa uchitowana respect. Aiwa, andi mama John Cena wakatangira paipo wakudira mvura aiwa vakandira mvura for the sake inzwa vakandira mvura for the sake yekuti paroad map yangu vakandira mvura for the sake yekuti inini ndaitamba newe ende iwewe vaitona inazvikwanisa kudzora wayi woziti ndanzinganisana vanhu kudhingwa asi iwe waiclaima kuti chi ikufecha maproblems iwo hamene zviri kuita pamaproblems kudhingwako saka vaitoti iwo vakagara vakadira nini vandidira mvura ndikagara ndadzima ininji iwo unokwanisa kuona kuti zvaitwa mwangu bcause vaiononge pamwe unoteerera instinct endozvandaifilawo bcause ndaikuteerera kuzviteerera tiri magood parties chimonya ndabva kugozonaitakadanada kupractisa kutsine paipa maingoenda kujini mahara ndaishowa futi vanhu vese kona tikona ndaizofambawo kana Clinton chacho aigona kudzimara kuti ndiri wrong ndakusungisa. Anyway, sendura zviromba chidzoka mai vangu katurika kanga asi kupera pandosangana newo wakadhakwa iwo unotanga kutaura ngezviredho chiri mubhaketi unoyazoziva avantoteerera nyazozviteerera miri wako ichokwadi vanini unotonge pamwe ndakakutadzira chii unobheka newo vandikunyatsokutaurira inini ndonzi Alphonso inini nda kuti zvive zvisvike pakupera kuti umire kaparedhi kako kumberi kwangu saka uda kuti ndikubhadhare mari zvipere kuti usangondihaunda uzanaka kuona kana kafunga ndongofunga filimu chekudhara chifriday 13 chihora hapana need of payment and I don't need to be paid. I want to apologize. Rimsangano iwewe right unondita sechi mimi mstedi yangu inokuboa iwewe zvatuda patiri ngatidzogerei patanga tiri Parkerson ndinokuti iwewe bozo zacheri unondidzokere pamorika zvinotoita wese uzakwanisa kuzitaura aiwa we will always communicate as we are doing right now. Aiwa zvatiri kutoita izvo ndo zvinofanira kuramba zvitongoripo tichiudzana kuona chiri inonzi chiko reconciliation yedu kai haimbofanira kumbotora nguva yese yaifanira kunge ichingokirika kaona kuti geshke iwo chitisori ndichitosori hagi chichi manje ndikuona kuti zviri kutomboda explanation going back. Oh, you need factual information and theoretical explanation. Problem both tikaramba tichizvignora tikaramba zvitinetsa ende zvinonetsa ini bozi ina feel kuti yo
zindozokubata kana makunyatsokuitirana aiwa tagadzisa I'm open, I'm ready. amfuira But ndinoenda kumuonesa because readiness yangu haisi it's a willing ane my question mark here amen. aiwa ine handitombona kana question mark ine I'm saying kuti nini I apologize for the wrong that I've done. tikubata